guys, kana pane chinhu chisingade kuudzwa murume, kuudza varume zvinhu zvemubhurugwa mavo, kuti murume une kadora, murume wakazodai. Guys, varume ava vanoita inonzi low self esteem. Tarisai mone manje zvikuitika ndezvoti varume, majority yevarume havana kusimba. The moment yaunovaudza zvinhu zvakadaro vanozviuraya. Muri kuona zvikuitika guys, kunze uko kuti varume iko zvinezvi vave weekend, they just death haichavhundutsi kwavari. Zvinhu zvokuti vanogona kungozviuraya guys. And makaona mapictures andakaposta nesuro, and then I shared a video with that guy. I knew that guy for a very long time. Ndakamuzodhara zvozvoti munozona pasocial media pa mopedzera mangotaura mchimbosendera mameseji kuinbox mchiseka mchidini. Ndakaziva mukomana kudhara because aingofollowa munhu aingori active pasocial media. I think kuma 2018 so 2019 somewhere there. Charles yoy ndo pandakatanga kumuziva. Aingori munhu aingori munhu pasocial media. Takaziva vanhu vakawanda guys, takaziva vanhu vakawanda zvokungoti muramba mchikomentana mapost makungoseka makungo, you know. Ndakamuziva mukomana ipapo. I was shocked when I saw the post yesterday kunzi afa anwa mushonga azodai. Hanomaona, I was shocked. Ndichitasa video, ndiona video yaya achitotaura kuti ndakutomwa mushonga, achitobudisa poison before he even passed on. Hanomaona, so akasiya tsamba, ndasiya tsamba, mutsamba mamiya he dated a girl, and the girl akamudza kuti haugoni zvepamubhedha, and then plus une kanhu kadiki and stuff like that. So anga asisina self esteem yake yanga yave low. Vasikana chingori chikumbiro vedu. Pamwe patinotaura zvinhu zvinhu ngatitaurewo tichiziva kukumbira vedu. Vanhu vanofa vasikana. Unai munhu atofa vedu sekutamba sekuseka. Zvinhu zvokuti mashoko akadaro ndofunga zvinoita manje varume vanonakirwa vachitaura chituka vari vakadzi. Hanimana vachiti mazimvana, mune mazimgodhi, makazodini. But they don't know the impact yazvinazvo pavanenge vachitaura. I think vanenge vachitongotaura chingoti tikungosvotesa, tikungogwatsa, tikungodini. But when given it back to them, it affects them big time. And murikona mukomana akaudzwa, we don't know when he was told murume, but atikati mukomana angatori murume zvake because munhu angatove mazera avezera. Hanimaona akabva aluza self esteem yake ikabva very low. We don't know when he was told. Pamakaudzwa kudhara but zvanga zvaramba zvichingoringa musoro make, and akatozvona ave useless, ave worthless. Kana pane chinhu wani chisingadi kubatwa varume guys, kuvaudza zvemubhurugwa. Havadi kuudzwa zvinhu zvemubhurugwa. So pamunenge mune vakomana venyu guys paya pamene uchingoro chikumbiro katirege kunyanya kutaura masoko akadaro kwavari, maybe nokuti una izvo zvinozoita, una kwavanozoenda. I'm sure even kana musikana yakazvitaura right now achiona kuti munhu akafa nekuda kumutsamba zvakanyorwa izvozvo, she's feeling guilty. Unotaura namane guilty yoyo guys, you live with the guilty nekusingapekana unodi munhu ane conscience kuti ndakasasina ngozvitaura. Ende imimiwo varume, nyaya yekungogara muchingoti vakadzi mvana, vakadzi mahure, makadzi muchitaura masoko akadaro, maderogatory words akadaro muchiudza vakadzi. Ona izvo zvinoita kana muchinge muudzwa imini. Vamwe venyu munotoudzwa nevakadzi venyu mumba chemo kuti kadora vakadai, pati mukadzi angofuma achitaura. Panenge pane pazvinenge zvatangira. Ndimi munenge matanga kutuka vakadzi ava. Munosvika pakudza muvakadzi chake chakuti una chaunogona pamubhedha iwawo naki haudai, uchiudza mukadzi. Kana vakaretaliata vachitaura zvinhu zvakadai, so munobva mafa. Saka handiziviwo guys kuti pangaitwa sei, pangakorektwa sei hapo, but ndingofunga kuti I don't know, handizivi. Vari weak varume ava guys, they are so weak. Vari kuzviuraya, they are so weak mufungi. Kune munhu ari kutochemera life iyoyo, kune munhu akutozviuraya kuti nokuti ndakaudzwa kuti ndine chidora mubhurugwa handisi kugona pamubhedha. Is sex everything? Zvekuti unobva wada kuzviuraya my guy. Mahimaya guys hana kusimba, mahimaya hana kusimba. So imimi vana please try okuavoida mashoko kuudza zvemubhurugwa. Anyway, musavakombe zvemubhurugwa izvi. Vanofa please. Imimi wo vana him. Musaudze vana ava kuti watu muchivataura zvinhu zveumvana zvouchi kuti aite mvana ndiani akaitiswa mvana nani? Akaitiswa akapiwa mwana nani? Akaramba kuti ndeimwe gender yako. Hati ndi him mwakafanana newe akazviita izvozvo. Ameno guys, because zvakaoma rufuma death acho unongozorwa neana utoona kuti tizvo zvakuri kupana pasi, zvakuri kutandara chako chaiko 2 minutes, kutandara kwe2 minutes my man, kungonyemudzigwa uchidarika guys. Vanhu vari kungofa, ende vanhu vari kungofa nemazira echidiki waya, mazira iwaya echidiki anenge achituka yesu matemberi, vari kungopera kupera chako everyday, vari kungopera mufunge. Utoti Mwari
varegererei pane zvinhu zvavanoita nezvavanotaura hapana chavanoziva vari kupera. Hameno guys, muve nezarakanaka guys, tibatsana.